kutambirai zvekare pano pahadzirare 263. Uri kuona mavidhios uri kupi? Chimuti wakachibatira kupi chaiko chaiko uri kuonera? Hatirare uri kuona uri kupi? Masaisai ari kusvika zvakanaka here? South Africa zvaizvo so mucomment section inenge yakalidha. Vazhinji vari kuti South Africa, South Africa. UK iri kuzama kutevera. MuZimbabwe varimowo, but tiri kuti South Africa zvaizvezvi ndiyo yakalidha. Subscribe mahara utina on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchanga uchingoona panapa uchanga uchiwana news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka subscribe mahara utina on the notification bell so that patinodzoka neamwe news updates uchange uchingozvionera. Ngatifarire kulike mavideos epanapa. Vadikani sekuziva kwamunozviita nyaya dzepanapa tinouya nadzo takazvibatanidza tinenge tichiitira kuti unge uchiwana news updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Tichapedzera takutokupai 1 hour videos. Munobvumirana nazvo kuti tipote tichiisawo kuti 20 minutes 30 minutes news. Comment section ndeyedu, kana uchibvumirana nazvo pinda mucomment section. First update ividhiyo remvura yanga ichinaya. Mvura izvo yanga ichinaya yanga ichiyeredza coffin. Badikanda kuti titaure zvanofika comment section. Mvura yanaya zvine simba zvekuti iri kuyeredza coffin. Kwari chanosirwa coffin iriri veikoko vachapinda busy nekutiza. Usatamine kuti iwewo makuseni iwewo pamwe rinosvika kumba kwenyu manheru rongonosvika richinogumira padoor. Unomuka uchibuda panze uchiti turi dumbu uchibuda panze wobva wana coffin riri padoor. Vadikani unochikoka makumbo nekumhanya. So dakuisira video iroro wapedza kuona video yatutaura zvanofika comment section. Tinoblame chii kana riri kunzi ratorwa mugomba makavigwa munhu. Kuti makomba haana kudzika here. Ndongombotaura zvanofika comment section. Ini zvandakuita munguva inoida kusiyai muchiona video. Wapedza kuona video ndokudzoka ndichirova last update. Ndatione short video. Unopona? Hapana munhu anopona. Munonyima. Vakashata apa baba. Muhavanhu. Itezi. Kuzotumira. Hapana munhu anopona. Munonyima. Vakashata apa baba. Muhavanhu. Itezi. Kuzotumira. Next update ividhiyo raApostle Chiwenga. Sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe nyaya idzi handifarire. Munotoziva kuti handifarire kudzitapudza kana kudziwedzeredza. Ndosaka news updates epanapa achiuya aine proof. Ndokuziva kwamunozviita kuti hatirare haangoti turi chidumbu chake achiuya nenyaya dzisina proof. No, dzinenge dzine proof. So zvandada kukuitirai vadika, ndada kukusiyai muchiona video raApostle Chiwenga zvavanga vachitaurawo. Mashoko avataura ndichitotaura pamusoro pani, vada kuti muone video. Wapedza kuona video todzoka zvekare munguva inotevera. Mavideos muri kuona muri kupi? Much love. I said, Mr. Mnangagwa's hands are cursed. If he touches a newborn baby, the newborn baby will die. His hands are cursed. He has presided over the killing of his own people. A leader is a shepherd. The people are your sheep. You can't be a shepherd who kills every sheep. I don't like this sheep, kill it. That one is always a restless, kill it. So he became a president of the very people that he was killing for the past 37 years. Zimbabweans blood matters. Ropa rine basa mfunge. Hazvina mhosva kuti munhu makamisira mishonga poison mutii. Panofa munhu pega mwari anenge akapatarisa. You can do as many prayer breakfast meetings
with rogue pastors and rogue ministers of religion, it will never work. Where are we now? We now have a new currency called ZIG from the RTGS currency. We had a currency that was called RTGS, and yet we had another currency called bond note. How can a central bank print different currencies for the same state with different exchange rates? One RTGS versus one ZIG currency. What is more embarrassing is until today, not even the finance minister, nor the president, nor the central bank governor has admitted that their fiscal or their monetary policies have failed. There is no other explanation. Why are you replacing the RTGS with the ZIG currency? So what the Zimbabwean government is doing is that each time they fail to quell economic crisis, they come up with a new currency. It's like a woman who, after breaking up with every boyfriend, she changes her name. She was Rhoda when she was dating Prince. After their breakup with the Prince, she changes her name. My name is now Queen, and she dates John. After a breakup with John, she changes her name. My name is now Mary. Madam, your name is not the problem. Your character is the problem. You can change makeup, you can change your dresses, you can change your names. It will never improve your character.